I'm Evangelist Peter Chapungu. Donzo rangu nderekuparidza ma salvation gospel sermons. Tiri kuda kudzosa vanhu kana kuunza vanhu vanga vakarasika pazvinhu zvaMwari. Donzo redu ndorokuda kuti vanhu vazive Jesu wavari kunzwa nezvake uye kuti vazive vasati vaziva Jesu vazive Jesu, kuti Jesu ndo mudzi we ndo donzo reupenyu hwedu kuti tibude muzvakaipa. So tiripo kuda kubuditsa pachena kuti Mwari wechokwadi ndoupi uye kuti nyika iponeswe kubva kuzvakaipa. Tinovinga mumba Mwari achange achititira zvakanaka mumasermons ese achange achitevera. For today tine sermon yandapa musoro wenyaya unoti rudo rwaMwari. Tichange tichimbotarisa pamusoro perudo rwaMwari, kuti rudo rwaMwari chii chaizvo chaizvo chakaitika kuzosvika Mwari ave nerudo rwaakasvika pakuratidza, ende akaruratidza sei. Tine ndima yatichaverenga kubva kubhuku yaJohn chapter number 3, ende ndinovimba ivhesi yakajairika kuvanhu vazhinji. Vamwe vanotoita yekutoimba ari masongs, asi nhasi toda kumbopinda nayo deeper vhesi iyoyo, tione kuti pachokwadi chokwadi paitaurwa nyaya yekuti Mwari akada, uye paakada akaruratidza sei rudo kunyika yaanoti akada. Tichataura pamusoro perudo, ende ndinovimba kuti ichabatsira vanhu vakawanda stereki nyaya yerudo, ende ndinoziva kuti ichange ine malevels. Rudo rwacho tichataura rune malevels kuti munhu wese azive kuti kana tichimbotaura nyaya yerudo tiri kumbotaura nyaya yei, ende akatanga nayo ndiani, yakatanga sei, ende zvaita sei, uye chii chaimbogadziriswa panhau yakadai. So tichange tichibata ndima dzakati wandei munyaya dzerudo imomo, mukuparidza rudo rwaMwari, nekuti kune rudo, rudo rune kaviri. Vamwe vane rudo rwekunyika rudo, asi nhasi tiri kuda kutaura rwaMwari nevanhu, kuti runombofamba sei, tinofanira kunge tichiita sei. So tichaverenga from the book of John. Ndichaverenga nechirungu, tichange ndichitranslata because I have a Bible rechirungu pano. Tichaverenga from John chapter number 3 verse 16. Pano rinotaura, rinoverengeka richiti, "For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone who believes in him may not die but have eternal life." So I will repeat: "For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone who believes in him may not die but have eternal life." So vhesi iri kunyatsokutitaurira pachena kuti chakasaka kuti Mwari vade nyika oro vade vanhu inhau yekuti vanhu pane chakanga pane danger yakanga yaitika nezvakaitika kumashure yaifanira kunge yakauraya vanhu, but pane solution. Mwari akuunza solution, akuunza solution kune zvakaitika, kudisaster rakaitika kumashure, because tikatarisa kubhuku yaGenesis 3 tikuona the disobedient yevanhu. Vanhu vakatadzira Mwari kusvika Mwari aona kuti, alright, vanhu ava ndinovada, ndevangu, asi havana chavangaita kuti vadzoke kwandiri. Kureva kuti ini ndine chandofanira kuita kuti ndidzose vanhu kwandiri, vave vana vangu. Hapana chakanaka chatakanga tiri, kusanganisira inini wacho, evangelist wenyu. Takanga ndichitoitawo zvandaiita, but nyasha padzakandiwana kupfurikidza nokutenda muna murudo rwandakaona rwaparidzika naMwari kupfurikidza naJesu, ndakasvika pakuti regai ndibelieve kuna Jesu. Kubelieva kune nyaya, nokuti vanhu vazhinji unonzwa ukamuti, "Do you believe?" anokubvunza kuti, "I don't understand." Hapana kunzi understanda, panzi believe. Kureva kuti kana ukashandisa mweya wekuti I don't, ukava nespirit yokuti I don't understand zvaMwari, ukada kushandisa carnal mind kana kushandisa musoro wako wenyama, pfungwa dzako dzenyama, hakuna kwaunoenda. Panotoda kutenda so muna Jesu, nokuti ndo rudo rwacho. Tikange tichitarisa rudo rwaMwari, akaruratidza nokupa chiri chimwe chega chaanonyatsonzwisisa kuti ichi ndo chega chandiinacho, but akatisaida kuchipa nokuda kwokuti rudo rwanga ruri maari rwakanyanya. Ndambotaura kuti tine ma different dimension or malevels elove. Tine love yatinotaura kuti love between marelatives, tine rudo between hama nehama sevanhu tisati tabata Mwari, rudo rwedu naMwari, ende rwedu isusu sevanhu tiri hama nehama. Tingava vechichimwe chete, chipinda chechimwe chete, tingava vavakidzani, ungava tingava tinoshanda navo kumabasa, mungava mucommunity, mungava munyika yese, tine ndeimwe level yerudo. Kune zvakare level yerudo rwemukadzi nemurume yavanoti pachirungu romantic love, yokuti mukomana anenge anzwa kuda musikana, pane zvaanotonzwa kuti alright, pan munhu mwanasikana ndamuda, kana kuti mudzimai wangu ndinomuda. And love, pane a certain song inotaura kuti love is not love until it is given away. So Mwari pavakada, vakatora action ndokutsvaga chimwe chinhu, mumwe munhu infact wavakapa pamafamily member. Remember, in God's heavenly family kune kuna Mwari, kuna Mwari Mwana, kuna Mwari Baba, kuna Mwari Mwanakomana, kuna Mwari Mweya Mutsvene. So amongst the three pane akachuzwa anonzi iye Mwana waMwari, anova Jesus Christ watiri kuverenga pano, kuti Mwari pavakada vakapa, vakava nesomething chavakapa. So ndiri kuti kunesu hama dzangu vanonditeerera, vanofollowa the gospel, magospel message or magospel sermons andichange ndichikanda pese patichange tichiparidza, ingava social media kana tingaparidza tichirekodha madiscs kana kuti tichanyora mabhuku, kana kuti tinoda kuti tinzwisise nyaya yerudo rwaMwari. Rudo rwaMwari rune malevels. Ndambotaura rudo rwaMwari ndo ruya rwatinogara tichinzwa vamwe vanoti inonzi agape love. Agape love kutoda zviya zvaMwari chaizvo chaizvo, usingatarire kuti ihama yangu here, biological, iyeropa yandakazvarwa nayo, katracer bloodline. Agape love ndeyekutoti kana iri chechi, sevatendi modanana. Kana muri mucommunity, hazvinei muvengi. Jesu pane pamwe paitombotaura kuti ida muvengi wako. Ilove iri unconditional, haina macondition kuti ndomuda nokuti akambondiitirawo, anondidawo. Unongotoda chero achikutuka, chero achikunetsa, chero achikuita sei. But rudo pasina chawapa ndo pane nyaya, nokuti Mwari paakatanga rudo aitipa as an example. Zvinhu zvese zviri mubhaibheri maexamples atinofanira kutevera sevana vaMwari, atinofanira kutevera sevatendi vaMwari, atinofanira kunge tichitoita kwese kwatinoenda. Usatyisidzirwe nevanhu zvekusvika pakuti vanoda kukurambidza kuita rudo rwawakaona Mwari achiita, uchinzwa kuti unoda kuitira mumwe munhu rudo. Ndambotaura nyaya yemarelatives. Izvozvi tiri mufestive season, takanangana i2022, this is the last month, December. There are people vari kuexpecta something kubva kuna somebody akanditeerera, kubva kune wese, ungava a great man of God, ungava chii. Kana totarisa nyaya yerudo, unofanira kururatidza nokuita chimwe chinhu kune mumwe munhu. Rudo rwaMwari ndorwokuti kana munhu wamuitira, rwaMwari rwasiyana nerwekunyika, rwaMwari ndorwokuti ukaitira munhu, anosara achirumbidza Mwari, anosara achiona Mwari. Remember, Bhaibheri rinoti tiri maambassadors pano pasi, tiri maambassador. Ambassador kumiririra imwe nyika. Tiri mastrangers, asi takamirira nyika yekudenga. Saka kana tikapractisa zvakaitwa naMwari, tiri kureva kuti Mwari akatisika, akatisa pano panyika, takauya kuzomumiririra. Vanhu vanoti kudii pamusoro pedu kana tichitarisa the love of God? Kune vanhu zhinji mungava muraini kana kumabasa kana kupi, unonzwa rekodhi yokuti munhu anonamata Mwari, but ukasvika panzvimbo yaanoraramira, yaanoswera ari, kana kuti vaanoswera nawo, ukanzwa zvavanenge vachitaura pamusoro pemunhu iye, kune vanhu vaakutotuka Mwari instead yokurumbidza Mwari kupfurikidza nevanoenda kuchechi, kuti chaanoendera kana kunamatira hatichione. Love yaMwari inofanira kuti iratidzwe. Love inofanira kubva pakadzika dzika. Love haibatike semabatiro andakaita mabooks aya neBhaibheri, haugone kuibata, but love inoratidzwa nechimwe chinhu chaunogona kupa. Mwari paakati ndada, haana kungogumira kuti pakuti ndada. Akaida nyika nokuipa kwayo kwese. Haana kutarisa kuti vakanditadzira, vaIsraeri vakanditadzira zvakadii, kana kuti haana kutarisa kuti maGentiles namaSamaritans kana maPharisees ainetsa zvakadii kuparidzira. Jesu chaakangoita kupiwa kunyika naMwari. Tiri kuzvitora sei, hama vadikani? Tine ndima dzakawanda dzinotaura pamusoro perudo, dzokuti tinofanira kunzwisisa kuti kana tichitaura zvaJesu, tiri kutaura rudo rwaMwari. Tinofanira kuziva izvozvo, and hazvifaniri kuti kutoti katyamadza izvozvo. Tofanira kutongoziva kuti Mwari watiri kutaura nezvake, tiri kutaura zvaMwari. Tikatarisa bhuku yaJohn, ndo imwe inotaura about 44 times Mwari achitaura pamusoro perudo rwake. John chapter number 14 verse 11 inototaura kuti kana mukatenda, nokuti nyaya yekutenda ndo inotiita vana vaMwari. Donzvo raMwari rokupa mwana wake raive rekuti tive vana vaMwari. Saka kuva